Bambo Zvimba kupiwa kwamakaita mwana uyu. Tiri kuvachengeta vava mutana wedu vakura. Iko zvino vava nemwedzi miviri yadarika miviri vari kuSingapore. Vaide vakadzoka musi wa15 October mwedzi wapfuura. Pakazouya shoko rokuti muviri yavo yanga isingaita zvakanaka, vagara umwe mwedzi. Asi madeko, shoko rakazoya madeko, rasvika iko zvino iri pano kuti vafunga kuti vati simbei vachasvika musi wa30 November. Hongu vakutadza havo kufamba, asi takangovachengeta. Chavanenge vada vakumbira tinogadzira. Ndati nditaure izvi ndiri kuno kwaZvimba. Handizivi sei kuti vekomisarieti neprovinsi ino vakaronga sei kuti zuva ranhasi tinge tiri kuno. Ndinokutendai.